Viti icho ridza Kulen TV. muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndakakubatira maupdates manyama andinogara tichingoya nawo tichingovhevhetedza tichionesana nyaya dzinenge dzichiitika right musvondo rarikairi pane nyaya yanga iri kunetsa painzi hanzi maivhera avo vari kutaura zvichinzoni vaida kuitawo ng'anga vachida kufevhera president Emmerson Mnangagwa but hanzi vakazosvika pakuenda kuchimoyo ukona kuna Nanyadzonya mheno maskillful ekunyebera kubudirwa vanga vakuita ikokoko netimu ravo ravanga naro ana anonzi Mebo Chinomona and that other lady Mutsvangwa Monica one. So azvina kuzopera mushe pari kunzonzi pavakadzoka ko vakazongosvika vachingofa vakagara pasofa vachiona TV but iko zvinezvi tikutambira breaking news dziri panapa pari kunzi zvoni Mazimba. This is breaking news. Murume weching'anga cha Emmerson Mnangagwa Vera afa. Zviriko here izvi kutevedzana kudai so macomrades Chimonyai komanaka amen vanhu vari kupera saka kuti vanhu vari kupedzwa nechinhwani ichocho chakapedza ava here kana kuti hapachatodiwa achangida kuita ng'anga. Pane umwe futi I'll show you achitanga kusimbisa nyaya dzaED because problem yoti macomrades akaenda hondo vakatsamwa they are very angry havasi kunakirwa nezvinhu zviri kuitika izvi zvinovakomana zvekuti munhu ameno havasi kungonakirwa right magamba ehondo erusununguko chaiwo vaimwe vazhinji vakangosiyiwa vamwe vakangofa vari mumashallow graves ananhasi zvakangovharana zvakadaro hapana kuzombonzi kuteerwa kuita sei and these guys kungodzoka nekukontinya nekuenderera mberi nelife dzavo pasina kucheuka ende mamwe macomrades vari kutambura zvisingaite but guys ameno kuti zvichange zvichizopera sei. Asi ndingofara nepanapa ndichingokunzwisai nyaya iri panapa regedzaiti mbopinda pane imwe conversation yandinoda kuti munge muchinzwa panapa. I hope kuti zvinogona kubatsira 1 or 2 3 people kuti vaunderstand kuti zvinhu zvinenge zvifamba sei. Hello Dr. D. Yes, urifema. Ndibo muri sei? Yandiri mfanangu. Dr. D. Yes. Rambura ni anda. Yes. Vikusikazanaka. Itai kuti zvinhu zvinake apa. Only that. Ndinoda kuti titaure zvinhu zvine strategy. Takaenda gono tiri vana. Ndakabva pachikoro paHato High School pamutare mudhara paya. Usiku kuma2 friends how are you? Zvefani. Okay. Saka ndinoda kuti titaure zvinhu zvine strategy. History hapana zvinotibatsira. Tichadzokera here kunyadzonya kune makuva ese ngatirongei zvemangwana tinzwe chironda chiri kutirwadza nhasi. Simple. Kuti listen. Apofana ndiri kutaurira ndikuti vamwe vati nzwisise ndini Dr. Z inandivanze Dr. D. Kwandiri inu ndakataura kuti ngavasvike vaonoti vanomhanya sei mango mandiri ndotova kwete zvefani asi ndikuda kuti vazukuru vambuya nehanda tive nechisungo chimwe chete setsona inosona mupendewo usingarudunuki toronga sei kuti bvise zvikananga simple ndori kudiwa zvino mukaona vana vana bread vakutaura kudaro asi sitiripo zvoreve asi musori mufana ani right because munhu mutema paari asi ganda rake ijena wai ndiri kudaro anotova nemakuva anasekuru vake varimo muZimbabwe mu saka vanhu ngavarege kuda kusora mbudzi anonozvimbira asi inini ndo zvinangwa zvanenge ndichiona kuti alright tingafere kutaura day by day hisiri yakatoitika kudhara zvehondo yedu iyi yakapera nyika tikaitora isu tisiri kubeta mbodza tega ndo patinoda kuti tiuye ipapo kuti mbodza iri toribvisa sei kuti munhu wese agute asi ndiyandi kutorera achiti mudumbu mangu ndikuda zvinhu zviri straight ndo zvandiri kuda tandirika
kungoti dzangu hani makomangu munoti netsei ndikabuda ndombobuda kana ndidambofurwa nemhepo asi handisi kudzokera kumba kusvika zvinhu zvadini vazukuru vangu ane handa inga akabata mucheka wangu mutema netsvimbo yasekuru kaguri handisi kuzodzokera kusvika zvadini zvanaka asi ngative nechinangwa chinoti chinosunungura zimbabwe rememba ina handikurudziri hondo ndakabva nayo ikapera asi kana vanhu vachida kudzvara zvomwe mhodzi wehondo ndo vanenge varamba kuita sei kuwirirana nemacitizeni kuti macitizeni ndivo varizi venyika kugara kwese kwavakaita munzvimbo zvavo makabhineti mese zvakabva kumashure kuti roots as citizens kwete kusvika vanhu vanoronga kebhisirei yavo isingadzikemo necitizen hati kubata kwiyo macitizen vanhu vakakugadzai ndo makudzvanyirira yes yoreva kuti chii inini Dr. D handizvidi ndikuda strategy ingandivanzi madhemo akanaka asi ane njodzi futi ndikutaura zveshokwadi madhemo one even stay away yakanaka asi ine njodzi futi ukada kuita madhemo unoona masoja acho ndiwo apafurandi kuchichocho ukada kuita stay away togowakunokerwa futi papa pako kochii futi ichocho saka vazukuru vemundananda yes toita zvipi ina ndikurudziri hondeni ndinoda kuti vanhu vataurane zvakanaka zvinhu zvifamba murongwa usina ropa asi ndiri kuzoona kuti vanhu ivo vehurumende ndovada kukonzera chi ropa muzimbabwe nekuda kwezvavari ndovanobva pambefu taiti varungu ndovapambepfumi neva vakatoti ngwadza vakativakira vakatiita zvese chinyi tikatendeswa kuchikoro tikadziswa kutaura nechirungu chacho anditi kuti munhu anzi dhokota anzi profesa nasi murungu akamudzidzisa asi isusu tisina kuzvipa upambe hwepfumi pachedu chii ichocho nevanhu vangani ini Dr. D handizvifaririso handidi that is why vanhu ndo vanokonzera kuti nyika iite ropa zimbabwe yakapfiwa ivarume vanhu vakapfira kubva kunana cuba ini kwandakatotendwa kure so very very far vamwe ndakatendwa nawa handidoni zvangu mazita ndakuti ndikubako kwangu kwambuya nehanda asi ndiri kuda kuti vanhu ngavachiita chinhu chimwe chete teiko protest haishandi vakarohwa nepfuta vanhu vakatedza chii chakaitika vamarukiti nepo vachimbotsakatika chii chakaitika vana dzamara vakatsakatika iko zvino vana mabhuru vanzi vabatwa ye vadisplay mapikicha saka nhanzi uripi nhasi akupa ndiani mudharo comrade Knox Chivero ichi zvadai saka vanhu ongorova asi vanhu vakatarisa zvichibva pakudini unoona vanhu vanotiza mapurisa ecity council chaiwo ane mboma kuti futi kugoonera matomati zende zvese kugoona mapavhimende ese kumhanya kuda kutiza vanhu kana vashanu ipapo kuda vakadzi 2 varume 3 ndokupenga ndopanotangira kupenga kwatokusanzwisira kwatinoita ikoko vanabatwa kugivepu kwitinepiwo asi vanhu makatarisa pakunogana mbuto nguri kuti munene ari kuenda kuti makatarisa madini kubata vanhu ivavo kana nemota yavo pisai vanhu vacho pondai yes aadroki futi anyway nyaya yangu iri kuti nyika yedu yanguda vangu nehanda iyi yakuda kuchinyatsa kurungu but ini chandiri kutaura ndechekuti mbuya nehanda havafikariri vosungirirwa vonyura zvemumvura
aiwaka kana vane n'anga dzauka ngavanyatsomudzifambira n'anga dzi kuti picture yatiri kuona iyi yakamira sei. Asi izada kuti picture ipiona kuti mamiriro yacho that is why kune pfungudza iyai vanhu hatinyatsokuziva kuti inorevei kuchinja kwei kwezvinhu. Saka isusu ngatichiitawo sei sepfungudza. Asi ini Dr. D ropa handidi kuti rideuke. Ropa rakazodeuka kudhara. Mukanzwa mutwana uyu anodzana shamisa achidi zvekufamba on dead bodies handidi ani right. Zvese zvaanorama vanhu vamaswere kumutuka hanzi yechichi akabva nekure vamwe vachimadoro achirohwa namudharatsvangira vachirohwa vari vese abva nekure mbona ari mwana mudiki akakuita MP ane chamisa ndangwanzi haachatauri pakuti imimo hamutauri hamuna miromo here. Vanhu zvinoda kuti tibatane zvakadini zvakanyatsokunaka. Vasinganzwisisi rwizi runoenda matanda achisara kumahombekombe kusvika rwizi rwanopinda munyanza. Ndo nyanza yatiri kuda iyoyo yeZimbabwe. Ndo nyanza yedu hakuna kwatoti matanda anosara masaidi. Asi topinda munyanza yedu munyika yedu yeZimbabwe. That's it. Zvino chiripo chodapa igwara chaneta mari dzemupasa idzi ndo dzazvingidza vana veZimbabwe. Izvo zvaanene kumutoriro kwawe ikoko kwana iye mudhara munangagwa wachikoko. Ukaona anzani okusiria ndikutaura ndiri baba kupa mubantu achibuna kuno ivi kuti nani toti chivate zvaramen ambuya mai vemwana womutsi wake kuti ndavarogwe ndo machurere ende hakuna churere kudarika ipapo. Uye musikana wacho uyu wani ngeanzangu matwinzi acho iwaya Collins murini kumba mhosva uyu musikana uyu mwana mudoko ko property yese aiwana kubva kupi. Maona kuti madrugs today asi ndimi mainjini yacho emadrugs acho hamusikuona tiri kuitiwa bhukurari kunga tisina kuenda kana kuchikoro kana abi chisvozvo hazvisi kundinakidza. Vana veZimbabwe ngati ndiyo nguva yekuti tichisvinura iyoyi. Ini ndiri kubhema majunior soldiers aya masoja angu aya handisi kuzvida zvavari kuita, handisi kuzvida. Ngavapepuke because vari kubva mudzimba dzavo dzevabereki havana kana nedzimba vamwe kana nemari kuti anobhadhara imba yekuroja chacho hana autogara pamba baba namai. Asi ndo vari kuswera vakatsamira futi. Remember ndakambotaura kuti hakuna kwatombotsvaka masoja anofighta from outside Zimbabwe. Masoja tina kudhara futi tinazo kudhara. Asi zvakuda kuti vakomana vari vapembenuke chete. Ndonga ndo mashoko aningati ndikwanewo zvangu ipapo pandiri ipapo ndangoti tsegedu zvangu ipapo. Asi pandiri ndakataura kuti ini haina handivadzi ndikumanyika redi izveshi makore angu yambuyana asi handidzokeri kumba kana zvisai zvadini zvanaka. Ndakataura kuti mune manevhi vane manevhigeta ngavasvike ungatadzi kugara musango ndinopenga handipengi ndoraya masei baba kupa ndopenga handipengi toda tigadzise nyika yedu yambuya nehana nesikuru kakaguri zvakanakanaka. Munhu kana watonga ukazorora kani or kana kuri kuba kwacho kune kuma udarikwa negudo rikapinda munda rikangotora kana matatu zvibagwe matatu rikadai so hauri bati rakwana ruzoti rakwana. Kode utatsika nditsike wokuba
nyika yeitwa yemhuri, nyika yakapirwa neropa rese, kwakafiwa varume. Ndikudzai Zimbabwe yakafiwa, vana vazive zvakanaka. Havazivi. Ndakasvika pane aya masquare 4 pari panenge apa pachimoto. Yes. Ndakaona guva richibuda ropa iyi. Kupazvisa. Ndoriri maguva iwayo. Nekare. Zvati zvaya wakazofa vanga kunyepera kuda kubatwa nechahurwu ikokoko. Amene wanzi mwakazofa achiona television. Anditi, izvozvo hazvidi kudaro. Asi zvakuda strategy. Strategy iyi ndinodini? Inozvaona hachadini. Ndakapukunyuka mune chakawanda strategy. Ine ndakauraya apa ndinyepi. Asi ndauraya mabhunu. Anambopera ndakasvuta musoja mutemai. Never. Ndauraya bhunu. But ndimwari. Anditi. Asika. Inandizvidi ndotaura nechiruzini. Anditi. Indiri samanyika ini. Anditika. Asi ndakurira kumakaranga. Asi ndisamanyika. Zvotondobvira kutaura. Changu chemanyika ndobvira kuti ngukureketa. Apaya. Chindevere ndobata andina ndakuti rurimi rweZimbabwe. Isino sise Zimbabwe. But unity mbavha ndoza rurimi dzaZimbabwe. Mari dzana chivhayo dzana tagwirei. Remember muZimbabwe mune nzara. Somwe angarambe kuitora mari. Anotora but dera rivanhu vakangwara. Tora mari asika mari ngairege kuchinja chipfungwa dzako. Hapana ndaramba mari. Apo ndikuda kuuya zveshowadi. Vana mudharaunda yanzanu murasta mapfumo. Haana kuzopedzera aitora. Akaitora. Vakawanda vapiwa mari dzipati katengesa da kuzoziva but mari dzacho zirumbofa kapi. Imakapuwa munobvuma here mari? Ipi. Iyo yemaganande. Ine ndipachangu ini. Handitambirini. Zvandiri ndotora right. Ndotora because handizivi kuti norevei ini mubvuri upi. Handitambirini. Never. Handiti ndakaitambira mfanangu. Handitambirini. Never. Handiti. Kana iye nhamacho ndakaitwa naMwari. Chakamboenda ndiende kuno ndichidzoka ndauzotambira zvemari dzembavha. Ndini kana kuzvipengeka. Hazvina musoro. Yeah, chokwadi. Handina musoro, handina chinangwa. Vakuru vakati kana wakufamba fambira gwara rimwe chete. Kwete kuti avanga makumbo egakanje. Rekuti kuti gumbo riri kuenda mberi iri rikuda kuenda masoro aunganzwisisi. Chichichi. Woita mafambira rwaivi. Aiwa. Zvenge zvishota samuya samawo. Amano vanotati ina handiite izvozvo. Nhamo ndinoiziva. Iyo nhamo yakambopera here panyika. Yapera. Mari dzacho rava. Unoona kuti rina kuipedza kuti mari yacho vanhu haziko kuti tinara vachipondana nemari dzengozi dziki. Zvobatsirika. Hapana. Alright mfana Dr. D. Alright. Zvandataura izvozvi it's okay handiti. Yes, maita basi.